Mamazuwa mashoma apfuura Sly Media TV yakaenda kunzvimbo yekwabhora musha wekwamarimo uko kune murume akafa zvisina tsarukano mushure achangobva kudoro uko kwaaitandara nevamwe varume. Kwabhora inzvimbo iri pedyo neguta reHarare zvichiburikidza nemakiromita 50 kusvika munzvimbo iyi. Muzukuru wemufi anoti sekuru vake vakatanga kurwara zviri siriyasi ndokubva afonerwa nemuvakidzani kuti kumba kwakanga kusina kumira zvakanaka zvakazoita kuti amhanyire kumba kwasekuru vake. Paakasvika kumba kwasekuru vake akazodana vavakidzani vechikuru avo vakasvika vakati sekuru vake vakanga vave kufemera kure, izvo zvaizoda kuti vavamhanyise kuchipatara. Vave munzira kuenda kuchipatara zvinonzi murume uyu akamuka nerimwe simba risina kuzikanwa kuti rakabva kupi, achibvunza vanhu vose vakanga vakamukomba mumotokari umu kuti vaimuendesa kupi. Motokari yakadzokera kumba sechishuvo chemurume uyu. Achingosvika pamukova wemba yake akadzika mumotokari akafamba chinhambo chinokwana kuita 200 meters kubva pamotokari kusvika pamba pake. Amva ataura kuti akanga achida kubikirwa tuporiji. Muzukuru wake anoti hazvina kumutorera nguva, akamhanya akamona kasadza kuti sekuru vake vadye zvavo wavane kuzorora. Pakasvika Sly Media crew pamba apa vakawana vanhu vese zviso zvavo zvichiratidza kushushikana nekusuwa kukuru nekuchema kwavaita hama yavo yavakanga varasikirwa nayo. Tiri muzukuru. Anditi nyaya yemushakabvi muchinditsanangurira chii chakanyatsoitika? Inini ndakatofonerwawo kuma4 ndichinzi huyai kuno sekuru varwara. Ndakasvika zveshuwa ndikaona vakarara vasingakwanise kana kuita chinhu. Chibva ndasvika bva tatsvagawo vamwe vanhu vechikuru kuti vatitarisire kuti munhu anga ari mupenyu here kana kuti. Ndezveshuwa vakauya vakati munhu anenge mupenyu. Akakufonera ndiani achiti varwara? Next door. Saka tasvika ndobva taona kuti munhu anenge mupenyu anenge ari kufema mbijana. Ndobva tavatakura vakadaro takutoenda navo kuchipatara. Titori murodhi tiende kuchipatara vakabva vamuka kudaro vachibva vagara vakati muri kundiendesa kupi? Tikati sekuru tiri kuendesai kuchipatara. Vakati vandidzoserei kumba ndiri right. Ndobva tati rega tivadzosere zvishuwa, takatoona kuti zvishuwa munhu aita se atove right. Ndobva tatodzoka navo. Tadzoka navo pamba funga vakangogara dzinenge 3-4 hours vachibva vatanga kurutsa kudaro. Vakabva vati ndibikire porridge. Vatabika porridge. Ndobva vatodya porridge rere vakapedza. Takatoswera navo zvakanaka tichitotaura navo nyaya vatori right. Then kuma past 7 pakatobikwa sadza, vakatodya sadza remanheru. Vachitopedza kudya sadza funga vakangogara dzinenge 30 minutes. Vachibva vatoti kune mwana womukomana ndiwaridzire zvakanaka ndinyatsogara zvakanaka. Ndoda kugara ndakazembera. Vagara vakazembera madziro vakabva vatongofawo vakadaro. Pavakashaya pane zvavakambotaura here kubva pavakangomuka muchiva madzoka navo? Muri kuti makaswera muchitaura navo nyaya vachitarisa nezveurwere hwavo ivo, pane here zvavakambotaura? Isusu takatoswera ichitovabvunza vaitoti hapana pandiri kunzwa kurwadziwa asi ndofunga inhau yedoro nokuti ndakanwa doro tumbwa utu. Saka ndofunga inhau yekuti ndakanwa ndisina kuita sei kudya pamwe ndozvandikonzeresa kuti ndidaro. Saka takangotiwa pamwe idoro. Vachitaura ivo kudorora kwacho kwavakanwa vaiti vakanwa vainwa nevamwe here kana kuti vakanwira vari kumba musingatauri zvenyu mazita kana vakaenda kunonwa nevamwe? Aiwa vaiti vainwa neshamwari yavo. Vainwira vari kupi?
vari muraini matinogara. Muri kuti vakazongogara ndobva vangoshaya vakadaro? Vakazongogara vakabva vangoshaya vakangozembera madziro. Makazviona sei mimi kuti munhu uyu hapasisina kana kuti makazongoona inguva yakareba zvakaita sei kubva pavakati ndiwaridzire ndigare nekuzoona kuti munhu uyu hapasisina? Ndifunga after 30 minutes natopedza kudya sadza. Ndopatakazoona after 30 minutes kuti munhu anenge afa. Kwakuchizotarisawo zvishuwa vanhu vakatarisawo vakomana vanga varipo vakati munhu panenge pasisina. Ndokuzoziva kuti akaita kuti vashaye. Ndokuzoudza veukama. Wamakatanga kuudza mimi akasvika pano pamusha ndiani? Ndingati takatongofonera vese because vakanga varipo vachona ndini nemwana wavo ndisi tinogara kunoku. Vamwe vese vanenge vari kuHarare. Saka takatongovafonera vese vachibva vazongouya veukama vese ati wemanheru. Aiwa, tinotenda. Regai timbonzwa kubva kune mukoma wemushakabvu kuti pavakasvika pano pamusha matanho avakatora ndeapi. Muchitaura nemwana ndikuziva kuti pazuva ranhasi hapo ari kufambira mapepa ababa. Aiti zvii zvakaitika kuna baba kuti muzosvika pakunzwa kuti munin'ina wenyu hakusisina? Mukomana akatanzi baba pane munhu waanwa neidoro. Saka mune anonzani kana akangotaura achida kuti mutaure mashoko akataura. Baba pane munhu wanga wachinwa nedoro nhingi vachiita zvakati kana akataura zita remunhu. Aiwa, vainzi vanonzi Gano. Ganda. Ndiwo waitiwa ndiwo munhu wakanwa neidoro. Saka ndaifunga kuti pamwe Ganda vachisamuona kuti tigare pasi titisi tikurukura, asi kubva ipapo anobvira zimbobatika kusvika pari zvino. Iyo mwana achitaura haanambotaura kuti baba vanwa doro pavakamboti ndiendese kuchipatara. Zvavainzwa zvacho zviningiratidza here kuti zvichidawo taakungofunga sevanhu vanogona kunge vakaisirwa kana mudoro imomo? Zvinogona kudaro just because poison haishandi in 10 minutes and 20 minutes, asi after 1 hour to 2 hours unenge waparara. So I think ndo zvakaitika ipapo. Mukazoona munhu atakurwa nemotikari achinzi andei kuchipatara, aizomuka paroad ondidzorere kumba, it means pane zvaitika. Imi mauya makuda kuradzika munin'ina wenyu. Ndikunzwa kuti mapurisa anenge akazokuti chimbomirai. Zvakafamba sei ipapo kuti mapurisa azopedzisira apinda? Imi semhuri ndima kanozivisa mapurisa here? Shoko kumapurisa rakaita sei rakazoita kuti vazosvika pano pamusha? Chinonetsa pano chekuti isusu tiri kumakuwa, asi tadzongorikana zvichinzi mapurisa akukumba atanzwei kumba. Saka hatizoziva kuti information yekuti mapurisa ave panapa yakafamba sei. Vasvika ndobva vati chii mapurisa? Vasvika panapa zvikanzi mimi munhu akashaya hamunobvira mamunyoresa kuti munhu akashaya. Saka takutotakura bhodhi tienda naye kupi inoitwa postmortem, then after postmortem mozoviga munhu wei. Saka ndo nharwa iripo yekuti kana izvozvo ndokwandiri kubva ndaperekedza vakomana kuti vaende kwamureva vanoita vanoona zvakamira sei. But imimiwo chakanga semhuri changa chaita kuti muite process iyo musina kuendezisa mapurisa kana kudaro manga mazvifambisa sei ipapo? Zvinhu zvakaitika isusu tati ini handigari kuno kundogara kuHarare, ndakaya usiku. Saka ndaingoti zvese zvaita sei zvagadzirisika. Saka papasina chekubvunza nokuti kana wangosvikawo zvingonzi zvese zviri correct unongoti ngozvi correct, hauna zvawanda zvaunobvunza. Muchibvunza bankuru, shamwari yake yainwa nayo wawayi tasa pamusha panapa pakakura zvakaita sei? Makamboenda here kuti muti nayo tanzwa neshamwari yako achiti ndiwo akapedzera kunwa naye wawa? Zvakanga zvakamira sei? Makamboedza here kutumira mashoko iwayo kuti mugare pasi semhuri muonesana? Ndanzwa muchiti imimi manga makamirira kuti auye pano muzoita sei, muzotaura. Chinoitika pa isu takaya usiku makuseni acho zvavisingaiti kuti mubate nokuti makuseni acho akabva amuka baini. Akatombouya parufu pacho? Haana kuuya parufu. Takazongonzwa kunzi abuda aenda asisi kumba kwake. Kusvika iko zvino asati ambobatika muno muarea. Kumba kwacho kunani kana makambonzwa nezvazvo? Ndisingazive pari zvino nokuti ini handigari kunoku, saka nesoziva kuti kunani. Nichatezera tsvakiridze kuzoziva kuti kunani. Saka mapurisa akati vatora mutumbi vakati urongwa hwacho hwakufambiswa sei ipapo?
mapurisa akatanzi tatora mutumbi uyu mangwana tienda kwamurewa munhu kana aitwa postmortem then tokudzorera ichi munhu wenyu saka iko zvino ndaperekedza vakomana vaenda nandiriko kumapurisa kwacho saka mapurisa vacho anga akatoti ndandakatomirira handei ndobva kutosumuka ndobva kuenda kwamurewa ndobva ndatanga kutongofamba kuya kuno zvokuti hapana kana 30 minutes pamasvika apa ndichisvikogara apa ndambozana netangu pachitaurwa zita iri pane here kuti vakamboti vakuferefeta kuti varoda kutanga vamirira maresults epostmortem vozotanga kuenda mberi nebasa ravo vada kutanga vanzwa maresults epostmortem then vozoendera mberi nebasa ravo takuchimbotaura zvedu dzanyayawo dzebasa iti imimi sekufunga kwenyu semhuri chii chakatora hama yenyu zvinogona kuita kuti nokuti isu hatigari kunoku semunhu ainwa doro neshamwari dzake zvinogona kunge vakangovhiringana chii chakaitika kwavari pasina munhu anoziva hakuna munhu ane evidence yekuziva kunyazoti chii chakaitika kunze kwokuti mufi wacho akataurira vamwe kuti ndanzaro ndopanokutangira nyaya yacho ipapo ende mapurisa anobva anotangira futi panyaya yacho iyo saka hapana here vakataurira vamwe vake kuti ndanzaro varipo vakataurira mwana wacho akamutaurira zvokuti mwana wacho haapo danga aripo da ataura hapo chete aenda kwamurewa kana adzoka ndiano chokwadi chekuziva kuti baba vangu wakandisira mashoko akati alright mwana haapo togona kuti rombo rakanaka pamwana gona kudzoka kana tinogona kuzodzoka musi imimi achikutaurira isa baba mwana akati mushakabvu mashoko akasiya ataura ndiye kuti chii ndiye kuti doro randakapuhwa ranga risina kunaka hanzi pavakamwa dora vakati harisi dora ndomwe mazoisira rakasiyana nedora ndomwe mazoisira ndo mashoko aitaura iyo saka chishuviro chenyu semhuri kuti hama yenyu izorere murugare imimi baba ndechekuti chii isitoshuvira kuti dai zvikafamba zvakanaka kwamureva vakaita postmortem yacho ikabuda zvikaitwa sei unopuhwa mutumbi woita dididi then tonoviga munhu zvobva zvaita sei zvapera iyi nyaya yekuti akanwa doro nanhingi kana kuti zvakafamba sei nanhingi isusu tatisina basa nayo taizoita hedu tsvagiridzo patori paipai asi isu chatachingoda chete kuviga munhu nokudzokera kudzimba kwedu kwatogara chete zvakawanda tinozvisiyira mapurisa muri kunzwa mukoma wemushakabvu vari kutsanangurawo kubva pavakatanga kusvika vachinzwa kuti munin'ina wavo aparara kutaura kwatiri kuita kunoku mapurisa akauya akatora mutumbi wakaendeswa kwamurewa ndokwauri kuti uitwe postmortem kuti vaone kuti chikonzero chakaita munhu afe zvakadaro chii iye zvinezvi regai timbonzwa kubva kune mudzimai wemushakabvu tinzwawo kuti kwaari shoko rakasvika sei kunzwa kuti murume wake aparara uyewo zvakare pane here dzimwe nyaya dzaangafungidzire kuti murume wake neshamwari dzake dzaaitamba nadzo pane nyaya yavakanzwa kana kutiwo zvakare pakauya mwana akasikotaura kuti chii kuna amai kubva kune mashoko emushakabvu vahanzvadzi makadi zvenyu tiripo makadiwo tine urombo nekurasikirwa nemurume wenyu shoko rekuti murume aparara rakasvika sei kwamuri uye zvakare makanga muri kupi imimi baba ava vakangosumuka panapa ndokubva vaenda vangoenda kumusoro kwaanonwira hwavo ndobva vaenda nonwira hwavo ikoko ndokubva vauya vanga vasina kunyanya kudhakwa zvavo vauya ndokubva varara zvekuma 3-4 ndopandakafonera vanhu ndopandakaenda panext door apa ndopandakati munhu haana kumira zvakanaka ndokubva vafonerwa ndopavakafonerwa ndokubva wauya iye wepanext door ndokubva aona shaya dzakaoma idzi ndopatakati
ndopavakauya vanhu ndikubva vati rega titsvage motikari tiende nawo kuchipatara. Ndikubva wakwidza motikari ndikubva waenda wakuenda kuchipatara. Vanomukira pamusoro apo vakati muri kundiendesa kupi, ndidzoserei kumba. Ndikubva wangodzoka kunoko. Vechinguva ndokubva vatanga futi kuita serious. Vatanga kuita serious ndokubva ndopatakati ndobva wakabikirwa porridge ndobva vadya. Ndobva tavabikira sadza. Vachipedza kudya sadza ndobva wakati mwana wamukomana iye ndigadzire zvakanaka. Watongogadzirwa zvakanaka vangofa vakadaro. Ivo vachitaura pavakaenda kunonwa doro vadzoka vakataura here kuti ndanga ndichinwa nanani kana kuti semunhu wamunoziva imimi mungafungidzira kuti kudoro ikoko vakanetsana here nevanhu vavainwa navo wawa? Aiwa kwete, havana kunetsana navo. Vakatonwa ndokubva watodzoka kunoko. Ndopavakatanga kuita serious. Ndokubva ndopavakatanga kuita serious ndokubva vangofa vakadaro. Chishuviro chenyu semudzimai wemufi nekuti mafiro akaita murume wenyu tingangoti upenyu hwake hwakaganhurwa. Vamwe tinobotarisa kuti akarwara uchiti arwara vanhu vanozivisa kuti anga arwarisa azorora. Murume wenyu akaganhurwa upenyu hwake makatarisira makaronga zvakawanda. Shuviro yenyu yamuri kudai imimi kuti murume wenyu azorore munogare takatarisa panyaya iyoyi ndeyekuti chini? Unongomuti ndaafambe zvakanaka iye munhu wacho akamuganhura wachona Mwari ndaamuropafadzi. Aya, muri kuzvinzwira mudzimai wemushakabvu watiri kutaura naye pazuva ranhasi tiri kuno. Asi Sly Media yakasvikowana kufini chete neguva rakacherwa pamusha apa nokuti mapurisa akanga atora chitunha kuti chinoitwa postmortem mushure mekunge varumwa nzeve kuti pane murume akanga afa zvisina tsarukano mudunhu umu. Pate muchitaura zvenyu baba, zvakaoma sei kugara nekofini pamba? Zvinhu zvakaoma zvinotyisa. Kofini rambopinda munhu akaburitsa rinotyisa. Zvekuti nhasi hatina kutokwanisa kana kubuda panze. Kuti tione nhau dzokuti chifa rinda kana racherwa yatomhosva. Ndo maziviro atoida pakao chedu. Kuti kutoona kuti ipapa tatosara munhu akavigwa tatoona imwe nhau yakaomarara kuti chatsvagwa. Asi mimi chifu wacho makavazivisa? Havana mapurisa nembe nchaji ndo akanga ati isusu chasara timufonera. Okay. Tomutaurira situation yamina. Saka ikoko kurinda pane zvamakaita, pane chichakaitwa ikoko kuti richengetedzeke. Hanzi panongoiswa banana chete nemasanzu. Okay. Riri kure zvakaita sei? Ungati less than kilometer. Handiti aiwa nopakanaka ipo vandopatanikirika. Saka zvichida ngatiti vapedza nhasi vadzoka nhasi mukatarisire kuviga hama yenyu zvarini? Akatonzi vauya achinzi vauya kuchiri kwakachena isusu kuno iro zuva ranhasi. Okay. Kuzi hapana chinotimisa guva rachona rakatocherwa mudhara. Saka vakauya uchiri kuchena. Chivanhu chedu kuno chinoti ndovunga kubva 5 o'clock hakusina munhu anenge ari kumarinda. Saka vakauya kuchiri kungoonekera tinoviga tina chatinomirira noita kuti vakauya usiku zvazvamangwana tongosiya rinda racho rakadaro. Anenge ari mangwana makuseni kuno munoviga nguva ikuno? Hai, kana zvazi mangwana toviga kumateni makuseni nokuti rinda rakacherwa kare.
saka iwo veukama ndauti veukama vavakidzani kuno vari kutochi kana muchimbotaurawo navo imi toziva kuti muri hama dzacho vavakidzani vanotiwo chii nechiitiko vari kutotyawo vari kutotyawo nezvakaitika kana firi yachino yakaitika ipapa munhu akatoswera achitofamba akatoswera achitoita zvatoita achitotakura zvidhina achiendesa nebhara saka zviritonetsa vazhinji kuti chii chakaitika tingatanga ari munhu ainetsa nevanhu here angari polite women polite men munaidiwa nevanhu zvakanyanya nyika yemuri dunhu rinoresi munaidiwa nevanhu anga singataure nevanhu saka ngatiti pamwe zvichida kungofunga zvedu akaisirwa muchetura pamwe munhu anga achirwarwa achifamba never know kungotiwo mafiri achona anoita kunge pane zvakaitika handiti vapano ndichitaura nemisoro nongoti kana watapana chikafu kazi maitiro achona akaitawo mufu wachona akaita kunge mitira matirana akaita mufi ipapo maonero angu ake zvakaita kunge zvine kachivanhu mukati nekuti matakuriro andakavaita ini ndichienda navo kuti tiri kuenda kuchipatara nesituation yavanga vari bcause takatombowapeta makuseni zvichinzi vafa kubva tatoona kuti munhu anenge ari kufemera kure situation yavanga vari makuseni nekuzomuka kwavakaita mumotikari tichitoenda tiri murodhi kana imwe ndakatotyana ndakagara pasaidhi navo ndakatovhunduka ndikatosvika pakurova motikari kuti munhu akapamuka mirai muone zvaita munhu zvichiva vakamuka vakati ko tiri kuenda kupi kana vanhu dhirevha motikari akatotyawo nazvo akati sekuri muda kunyatsodza kuita sei ingati akutorei matofoni chiko chaitika chii vakati handisi kumborwarai nditori raiti handi yekumba ndakatofamba kubva uko kusvika panapo vega kunga 200 meters munhu anga arara asingafamba asingafema asingadii asi vakatofamba 200 meters kusvika pano kuti achisvika mumba imomo achingopinda kwakaita mumba zvakabva zvatanga futi ndipo wakachitanga uchitaura kuti anodurura ndaita dandanga akanwa duro nezuro but ngai alright ngatimbobvisai yedu yekunwa kweduwo tichitaura senge pataura muzukuru kuti mafiri acho haana tsanangura handimboona kuti vari kuti ngatiti zvanzi chivanhu semhuri muri kuronga chi isusu hatisati tane way forward tangomirira postmortem sezvo iye iri kuitwa toona kuti ipoison here kana kuti chivanhu here ipapo ndipo tichaona result kana pasina chakaitwa obvious chivanhu nekuti mamukiro achona vakaita mumotikari munhu anga akarara safemi kutongoti munhu hamunhu wekuti anga atofa bcause vakatombopetwa nevakuru vanga varipo achitonzi munhu wenyafa ngatipetei tiise mumba nekuzomuka kwavakaita mumotikari ndakatogara navo pasaidi zvakatotityisa kana dhirevha motikari akatotya kana patakazomufonera kuti munhu yafa akatoti muri kunyeka nesituation yaangaona makuseni saka chazonyatsoona maresults ngatiti postmortem yabuda ichingoti natural death munoza zvinoita zvinoita zvechirungu kazvesainzi zvokuti kana miga munongoti ndozvangobuda poison hapana kwamunenge muda kufamba kuenda kupi kumapostori here kana kuti ndiri kunana godobori nokuti vamwe vati aisa hatiende kun'anga vamwe kuti aisoda zvemaprofita imimi semhuri munenge muchida kuti muende kupi izvi ndiri kubvunzira kuti kana paine vatinoziva isusu vanoona zvatisingaone tese vakasununguka kukubatsira imimi semhuri tobva taenda toti kwatanga taenda uku kune nhamo iriko mhuri iri zvingaite here kuti tibatsirwe tiwane chakadya hama yedu kana chiri chivanhu chida kugadziriswa mapostori ndoangaizvo ndizvo zvesi toda mapostori vechechi kana vamataura izvi mauya zvakanakaanzvadzi yangu kuti zviri kutondirwadza chokwadi nefiro yaita kuzongonzwa foni chete
kuti hanzvadzi yako yaita sei yashaya. Eh. Saka chinhu chikuru chiri kutondibata, ndoda kuziva kuti chii chauraya hanzvadzi yangu. Tibatsireiwo vanhu vaMwari. Aiwa, ininiwo ndinotenda nemashoko enyu. Isu toda kubatsirwa semhuri. Nokuti ndikafunga firo yaita ainongotinakisa kuti akatibatsira zvinobuda zvakanaka. Tibatsirei ichinge yauya, kana taviga hedu zvakanaka, kana kune vanhu vamunozi vanobatsira, tibatsirei semhuri. ndoivaniraanzadzi yangu Nokuti zvatirwadza. Inini chandinokuvimbisai ndechekuti vanhu vanobatsira variko. Vakawanda vatinotoziya. Chinoitika ndechekuti ndichitsanangura ndingati neexperience yangu basa rakadai so. Ngatiti taenda kumapostori semhuri. Tinongoskonzi mumusha menyu imhepo yakasumuka. Mune chivanhu chida kugadziriswa. Asi kuti tinzi apa ndava nhingi vakaita izvozvo, tese tinoziva takambinda kunopfuga apa. Tinenge tichingonzi chi topiwa matombo chi mhepo yombosudurura. Zvichida ndichingokutaurawo satongondoti sasawira. Ndinoona kana kuenda kuchivanhu vaviri kana vatatu handiti kune vandinoziva kuti munoenda semhuri makaita sezvizvizvi hapana mishonga yamunosikobatwa monzi garai mumba monzionai pagrass apo mafira akati achi chete zvakwamuri imimi kuti zvabuda hamuna kugutsikana nazviri kana kuti hamuna chenyongosogarawo sezvamakaita sengeso monzi tarisai apo motarisa motonzwa motoona paakabva akaenda akadai kana akanwa kana akaita sei kana chiri chivanhu nekwabva mhepo handiti mazvona and kuti zvichanyanya kutyisai nekuti kazhinji vanhu vanoti tikaenda kun'anga tinogona tazorombeswa tazoita sei isusu tinenge tiripo handiti mazvona sevatapi venhavo tauya nemhuri iyeyi mhuri ida kubatsirwa uye zvakara hapana mari yamunobvisa munongobvisa mari yebhasi chete kuti kuti musvike kuHarare mosvika mogara chi semhuri monzi imimi chi wonai chakaita sei kana muchititendera imimi kuti tese tikubatsire sei. Aiwa tinozvitendera nokuti tiri kuda kuziva nokuona tinozvitendera hatiradi kana chiri chivanhu chemumusha hapana asi kana ari muvengi uyo ngaabatwe akaite se aribe Mwari wangu chokwadi maita tinotenderana mashoko enyu. Handiti vakafamba rimwedzi romusi wa30 tanga tati musi wa30 ndiwo takwanisa mwedzi wenyaradzo yamai takaviga amai musi wa30 July tichiviga amai September muna July ndo pakafa amai saka August na September 30 tichibva taita nyaradzo takatobva kuno musi wa1 tikadzokera kudzimba apa tanga tati kumba tagarawo ndo patiri kungofonerwawo nemwana womushu zvakanzi tete baba kunorwara usiku ndofunga kuma7 baba kunovarwara kwavarwara vaita sei zvikanzi kufa kwacho hakusonzwisisika vaita serious izvozvo havasi kana kutaura ndakangoshokeka iye akabva akatawo anga aperera gare gare ari kufona tete baba vafa ndakangoperirwa saka zvakaoma firachi yakaoma saka zvatingaita zvekuti changoitika ndechekuti tapinda muna Novemba kudai pamidzimu yamwedzi yambudzi matara aita se anofara tikangozvita mwedzi uyu ukangodai so misodzi ichimbopukutwawo tichiita sechioma patinotanga svondo rekutanga raDhisemba tinenge tichifonerana tinokuvimbisai kuti zvinoitika izvi ndiri kukuvimbisai even ndisati ndataura navo nekuti vanhu vandinoziva ende nyaya dzakaita saidzodzi ndo basa ravo saka apa ndikukuvimbisai nekuti isusu tauya sevatapi venhavo hongu tapedza zvedu tanzwa nyaya yenyu asi takutosiye kuvanhu vafamba taona nekutsanangura kwamaita nemafiro akaita
munhu ndowata kuti izvi kaizvi ngazvifambire zvichida even ngatiti posti mutemo yazotaura zvayataura izvo kana muchida makasununguka tinokuvimbisai kuti kana mati hongu tira kuenda futi ikoko tinonzwa kuti zvii zviri kumbonyanyitika mumusha medu tinokuendesai kwavari munozvinzwirawo kana magutsikana kana musina moenda pano. Aiwa isusu munozo tinenge tichifonerana kana mbudzi uyu akadarika December uyu tofonerana kuti ndime mungafona here muchivhunza kana kuti ndisu ameni isi tinogona kuzongoti wandirweni zvichita nebasa tadai asi imi kungotifonera makuti yeuchidzi tisu vaya takamboya kazodaiso makativimbisa zvakazvakati toita sei tobata tovatataura nanasekuru vaya vai mutsvagirwa zara munoya varipo vakasununguka handiitira se tinozvionera sekuru vangu kana vakatouya ukoko kwacho kuchipatara vachinzi havana kana ipoison yavauraya pamwe idoro kana kuti yanga yangokwana nguva yekufa isu tagara tinotoda kuti titoenda tongoda kuenda ikoko semhuri tichionawo kuti chii chikudaro shoko renyu ndarinzwa vanhu ndinorigamuchira saizvozvo saka sekutaura kwataita svondo rekutanga raDecember ngatibatane tiyeuchidzei tikuendese ikoko munozvionera ikoko hatisi kuti hatisi kuti kana muchinge maenda mazoona zvinenge zvaitika ikoko chinangwa chiri hachisiye kuti mubatirane matemo chazoonekwa kunzi ndinhinga akakonzeresa izvi mobva ikoko mabatirane matemo chinangwa chiri ndechekuti hongu nekuti munhu anenge asisa munhu kana paine ari kuzviita chiregera handiti totanga upenyu hunyowandita sechandinoda kuti mutivimbise kana timati tiendesa ikoko kana tichinge tazonzwa kuti ndinhinga akonzeresa izvi kana zvakazoda isu bomati anonotiona nhasi isusu hatizoda tinenge ngatiti zvaonekwa imimi mune makutokumbira kuna nasekuru vavo gwara redu torifambisa sei kuti izvi zvichida zvidziririke kana kuti kana munhu achifa afe nenguva yaMwari kwete yemunhu amukadaro aiwa isu tinotenda mufungi mungatibatsire aiwa mungatibatsire aiwa ndatenda kana mativimbisa kuti aiwa chinangwa ndechekuti muzova kana semhuri muendera mberi kana nevavakidzani kana zvaita sei kana iri nyaya yemapurisa toti aiwa zvosiwa zviri kumapurisa aiwa pakanaka chasingatisi kuti kwamakaenda kwekwe havachaonana tinongoda kunzwa chete zviri kuitika kudai mhepo dzemhuri kana chii chinongodawo kugadzirisa kuti vanhu vachene munhu anofanirawo kufa nenguva yaMwari kwete zvokuti unodimburirwa upenyu hwako osiswa tuvana twake twakadai tudiki kuti tunochengetwa nani aiwa tinotenda tifambe zvakanaka Mwari vakuitirei nyasha Mwari ndakubatsirei kutaura kwatiri kuita mutumbi wavo wakazotorwa nemapurisa ukaendeswa kwaMurewa General Hospital kuti paitwe postmortem kuti vaone kuti mafiro kana kuti chakauraya mushakabvu chii kana zvichinge zvazoitika mutumbi wozoradzikwa. Asi kutaura kuno shamwari yavo yavainwa nayo hwawa haisi kuonekwa kunzi iri kupi. Chishuviro ndechekuti dai zvichida tamuwana kana kuti mamuwana ataurawo divi rake kuti hongu takanwa hwawa nemushakabvu sekunwa kwataita semazuva ese kana maoko akakachena hanzi nehama dzemufi makaswera muchitandara zvakaita sei. Asi kana maoko ako akasviba izvi tinozvisira mumaoko emapurisa zvichida nemaresults epostmortem achanga auya ndiwo achava pagwara kuti nyaya iyi yofambiswa sei.